inini dambudziko riripo nderekuti ndakagara pamba for 5 years now. Nyaya yangu ichingonzi kuhaikoti ndakangogara ndichimirira kunzi mapepa yapera kuhaikoti ikoko. Rimwe dambudziko nderekuti murume akatora mudzimai pamusha watakavaka pamadziva panapa ndakavaka ndinaye, ndobva atora mudzimai bvaisa mumba imomo. Mushure mekunge andisiya ndiri kupurasi akabva atora protection order akati ndisasvike pamba ipapo mubvaisa mudzimai wake pamba. Saka ndachikumbira midziyo yangu yandakasiya imomo mubhedha yangu handinasa ndakatakura kana chinhu wani. Musi waakabva kupurasi akati izvoni handisi kukwanisa kugara kunoko, ndakunogara kumadziwa. Saka pandakazotevera akaita zvokungotama ndisipo ndaperekedza vana vechikoro ndakangona hembe dzakabuditsa dzese. Ndibva ndachizotevera ndakasvika abvisa makizi akabvisa mapadlocks ese edzimba. Ndibva ndasara ndine makizi andaisikinurisa mazuva ese. Nokuda kweprotection order ndobva ndachigara hangu kufamu. Ndagara kufamu handakwanisa kana kutevera kuti nditi ndakuenda kunotaura kuti ko sei mudzimai uyu ari pano kana kuti sei apinda mubedroom mangu handakwanisa kuzviita. Ndakatarika ndichigara hangu kufamu. Pamwe pacho akatondisira message ndamukumbira ndichida kupinda chechi akanditi izvoni haukwanise kupinda kumba kwangu ndakumbira makizi. Ndakatokumbirawo makizi nekuti kwatiri kuchechi kunoku handina kwekurara, saka ndoda kuuya kumba zvikanzi kumba kune mudzimai wangu. Akambouya here kupurazi kwauri, saka iwe uri kufanira kugara kupi ikoko. Ndobva ndachingogara ndakadaro. Saka iko zvinezvi pamapepa ekuhaikoti yaakasimudza akandiendesera kuhaikoti ari kutaura kuti inini musha wekwazvo muya ndakavaka ndega. Purazi ratiri zita riripo nderangu, asi famu iyoyo takatoita jambanja madhezi ejambanja inzi garirai munda, takagarira munda tikazwana munda iyoyo 2003. Saka ndoko adzoka izvinezvi akushuya kumba kwekwe akutaura kuti ndibve futi pamusha pacho. Mapepa eka kuti pafamu ndibve apa pamusha wepapa ndibve zvese. Saka handine kwokuenda nevana, ndine mhuri yake, ndine vana 4 vandiri kuchengeta. Vanongoenda kuchikoro obhadhara fees asi chikafu hatenge, mbatya hatenge. Saka ndo zviripo. Ndakaendesa murume uyu kuchikoro mushure mekunge atama kubva kufamu ikoko anga abva kuchikoro. Ndobva ndamuendesa kuchikoro paChamtech 3 years ndichishanda kurima foja. Vanoziva kurima foja vanoziva kurwadza kunoita foja, ndichimubhadharira fees. Achipedza izvozvo ndopa akauya achiti akungojamba jamba achiti asi kukwanisa kugara neni. Ndo magariro atiri kuita izvizvi. Kubva last week yatakauya kuno kudare tapiwa protection order pamba. Kulenzi vaitaura kuti iwo endai munotaurirana. Saka ndakaenda kuna sabhuku wangu ndakati tanzi titaurirane. Ndakaenda kune muovheti mukuru vanonzi vakaseke. Ndakanotaurana akashedzwa takataurirana zvikanzi nyaya yangu iri kuhaikoti handitauri nezvelendi kuno. Zvikanzi alright. Ndobva ndanzi imini nichidzokerai kulenzi. Saka patakapiwa protection order tangonzi endai munogara zvakanaka. Lendi haina kukwanisa tigadzirisa ipapo kuti togara takaita sei. Asi iye sekugara pandaita 5 years ndiri kumba inini asina kuzombva adzoka. Akabva auya kunorima musha wacho wandakagara kuti takavaka mumunda. Akabva auya kunorima saidiri nesaidiri. Sabhuku nani? Ukumunda. Ndindakuenda kuti sabhuku waenda kufu. Asi ndine mawitness munda iko. Mawitness waro? Ndipo. Uya? Alright. Ndobva achirima kusaidhi nekusaidhi. Saka last week patabva kuprotection order taponze nemugara zvakanaka. Hapana afana kukanganisa mumwe. Ndobva achiuya iye ndobva arima saidhi nesaidhi handachandakataura. Ndobva tachizoti futi akabva azotuma vanhu kumba kwekwe. Zvikachinzi ndoda kuti apege. Saka ndabuda anotaimira time ndinoendesa vana kuchikoro ini ndoperekedza vana kuchikoro. Saka pandinongobva pamba ndopanosara achisvika pamba paipa. Saka akabva uya nevanhu vake. Saka musi iyoyo mama vanga vauya tichitovhura izvezvi vanhu mama vanga vauya vachida kuti vaunze mwana wechikoro wanga vainaye. Ndobva mama ndavasiya pamba ndakati ndakunotsvagira vana zvekupfeka mwana kana bhutsa hana kana chii ndakunotsvaga kubhindura. Ndobva ndaenda kubhindura. Saka mama pavakaona vanhu vachisvika uya unomuziva? Ndinomuziva ndibamimini nauda kana atsuda mumwe wena uyaro garaka yo uya
Uriano. Posondo. Alitoda. Foi ano kundiano. Kumana. Kukura chipa kati yana. Tuze kamira yo. So pane nyaya yakaitika. Musi wa 7 October iri Sunday. Ndafunga ndakaenda pamba pemwana wangu. Ndichisvika round to 6 7 now tsana. Then itasvika azvishuwa takakurukura zvakanaka. Panguva ndakati tada kuchibuda. Ndofunga ndangoti fambei pane padhowa. Ndichicheuka ndakaona kumashure kune murume anga ari ipapo. Ndakati uyu munhu ndekupo Achibuda pa. achibuda mumba. Nguwa ndo pakauya tsana akati tsana. Mukuona munhu ari kubuda umwe. Ndiye murume ari kushupa baba. Panapa ndakati all right. Wakamira. Zviri kundishamisa pakuti ndofunga musi wakutotaura ini ndatonga ndisipo ndamboshanya paholiday nevana ndabva ndaenda kuba kuhanzvadzi yangu. Saka musi weSunday zveshuwa kusendi changobva unomuka. Saka ndakasiya ndapa bhudhi vangu vari munomu kuseedbed kuti mundiitirewo. Saka yakanonoka kudyarwa ndobva ndachiti pandasvika apa rega ndichimukira nokuti kuswera mangwana vana vari kuvhura. Rega ndimukire ndibike, vandamukira vandabika. Ndakaona zveshuwa ivava ava zvavakaita uyu mukwasha uyu ndiye akaroora kumba kwevava. Inini ndiri handa dzangu dziri kuriwo ava ndo vane ukama. Unomuwaya naniwe? Ini ndauya vana bhudhi vangu 2 namama. Kudai bobuda kanzi ndisimara. Messi. 5 minutes and then we refresh. Ndai paseri pekovhiro. Midziyo yangu iri pamba pazvomuya ndopane midziyo yangu, mibhedha yangu nemidziyo mbatya zvese handina chandakatora musi wandakabva ipapo. Ndozvaukuda. Unozvisa ku. Pari zvino ndiri kugara kuPrasi. Ndopandiri for 5 years dzese dzaakandisiya ndiri ndega. KuPrasi auchacha kuda. Wati kuPrasi auchamuda. Sorry mambo. Ichokwadi mambo mudzimai uyu ndakamusiya paPrasi zveshuwa. Tichimirira kuti nyaya dzekuhigh court dzitise dzipere dzedivorce. Mukadzi uyu akatora murume waari kugara naye paPrasi. Mumba mangu ndimari kugara naye uyu mukadzi uyu. Ndakakonfronta murume uyu kakawanda. Izvi nhasi ndamukira paPrasi goni chinotora mawitness chanawo. Ndasangana nawo parodi. Takada kutorwisana nechikomba chake uchu. Saka chikomba chiri kugara mumba mangu. Ndakati iwe zvokudana nomukadzi wangu ikoka. Hongu ndakamuramba. Ko unode kuzviitira pamba pangu here pamberi pavana vangu pana vanhu vachatomugara pamba ipapo. Hanzi unochikomba kuPrasi? Handina chikomba chandinacho. Asi kuti iye uyu kubva pese pandinogara haadi kuti pamba pacho pasvikwe nemurume nokuti basa repaPrasi kurima fodya kunoda varume, kunoda munhu anoisa mabhaundi handigone kukwira kugadzira mafinance handigone. Saka pandinokumbirawo ndichiti ndikumbirawo nhinga yandidai iyo yakatongozvinzwa ndifunga handito nevanhu vake here vanenge vachimudza nhasi pana nhingi nhasi pana nhingi. Ndo chete zvandinongorarama ndichiita. Handina murume wandakaisa paPrasi. Halo? Ndiri mudari. Taurawo. Absolutely. Nhasi chaiye chikomba ipa ndasangana nacho tatogona kutorwisana. Akati manje pamba pangu ipapo ndipandiri kutogara ipapo. Kana zvakatodii aida chinyaso challenge. Nevanhu vese vadandinawo zvokuda kuti ndiatari. Hanzi buda umutamba kaunonhu arutidzwe. Chikwirire dani. Ndiri kuuya mama. Ndiri kuuya. Hanzi buda umutamba kaunonhu arutidzwe izvozvi. Vanhu vandandinawo varipo vari mumupfu. Chikomba ichocho ambuya vangu ndichisvika marimwe zuva. Ndakaona varipo pamba ndikati hata amai makadii ndovamhosva zvakanaka. Naye vanga varipo pakanga ruswa ndo. Simukai. Waona achaurwiswa? Hongu. Saka ndadaro chifika
amboenda kwamurisa zvakanaka handina kana pandoshorana tezvakanamwewa. Mukadzi wakamuramba rini? 2019 patakafaila for divorce nenyaya idzi dzinofana idzodzi. Ende kutishungurudza kwaita mukadzi uyu ane hasha dzokuti daenda ndiri munhu asiti handina mateka ndingadai ndakapinda jeri. Andishungurudza kuti kana hasha dzikamubata mukadzi anorumawo wese ndakadyiwa bereki ndine mavanga emukadzi uyu asi hazive kana mbama yangu asi akatondikwatira nyama akatotsenga nzi yako ndinoda kudyawo mavanga ndinaona achifa emukadzi uyu. Saka ndakati ndikagara nemunhu akadai zvino ndinoona kusvika papi ndiva ndakafaila for divorce. Ndafaila for divorce kanzi pamba pako pana munhu pachagara ndichanyengwa pano kusvika zvanaka ende fusho ari kunyengwa pamba ipapo nemunhu iye angada kundirwisa nhasi ende munhu yakunyatsochallenge ndinotondirwisa kuseri kunoko. Saka ndikati iwo ndichapedza newe. Kulenzi kwatakaenda lenzi akanga ainyepera nachifi necomrade Gaseke vari kutaura kuti toda kuti tiyana nemurume wangu ndiwanawo portion yemunda. Ndikati aiwa tiendei kulenzi ndovakati pamunda. Taenda kulenzi kucivil court because akafaira kucivil court. Zvika civil court naMagistrate akakuti munda unoshiyaniwa ndiani. Zvikanzi ilenzi. Zvikanzi une matsamba here kulenzi achataura kuti munoshiyana munda. Zvikanzi matsamba handina. Zvikanzi uyai nematsamba. Tikadzokera kukoti kechituku. Lenzi ikapupura kuti amai apa kana vachida wavo munda ngavauye vaforere munda wavo kulenzi vanomukana. As for munda is a state land haishiyaniwe. Munhu ane zita repamunda ipapo ndemudzi wemunda. As for amai apa kugara kwanga vachita pamunda apa inyaya kuti vanga vakarorana nemurume but zvavarambana munda unodzokera kuhurumende. Ane zita repamunda ipapo ndemudzi wemunda. Saka mai ava vakatengawo stand yavo kanzvimbo ini ndakatengawo stand yangu kuno kumadziro kwazvomuya muvillage ndiwana kugara nevana vangu vandakapihwa nokoti bozi ane 2 ndine 2 but anoramba achinditeredza kana kuvaka kwandakaita kwazvomuya haana shanoziva vaunawo ivevo ndovomukadzi yei takashiyaniswa koti. Saka vanava kutaura chokwadi makashiyaniswa vana hatina ngoshiyaniswa vana vese ndinavo kumba. Vana vanoenda kuchikoro vamwe vese 2 vavo vahomba vanoenda kuchikoro. Vaenda kuchikoro vanodzoka pamba vese ndinde ndinavo. Iye anongogara nemudzimai wake nevana vemudzimai wake pano pazvomwe. Inini vese vana vakangovhara vanouya kuprasa ndinde ndinavo. anzi kuita chikomba kanaye mwanangu ndo chacho chandiri kutaura kuti chikomba ari kundibvunza zvechikomba nhasi for 5 years. Makore 5 ndiri kutaura kuti uyu murume haadi kuona murume. Ndiri kundetseka kuti sei makarambana rini tanga tisati arambana ndochokwadi because kugara kwandakaita for 5 years ndakamirira kuti divorce grant ndine muchato naye. 2021 ndopa akafaila divorce achiti achada inini. Saka divorce aita grant. Saka kuhaikoti haisati yaita haisati. pamusoro ichangamiri haikoti yakati mwedzi uno September nyaya yedu kumajaji yangomira kupiwa date chete topatatongonodimbira muchato mwedzi uno September ndomutaura wangaita. Saka takangomira kuti kana kupiwa date toenda kuresetangodimbo zvese zvakaitwa property sharing takapedza. Takatoshiyana property uyu akaudzwa zvake ndikaudzwa zvangu. uyu akaudzwa zvaakaudzwa zviripo. aiwa ndoda kungoti ausaverenga wakaudzwa zvipi? Inini paproperty akanyoresa zvinhu zvekumbwa uku kufamu kwandiri. Akanyoresa mubhedha newardrobe nekitchen unit. Kufamu kwakanzi ndokwani? Kufamu hatisati zvadzajeka kuti kufamu ndekwani imba ipazvomwe ndopane 2 zvinhu zvasara pakati pedu. Pazvakangonyorwa izvozvo zvakangonyorwa taingonzi lista izvinhu zvamuinazvo uri kutenderana nazvo here. Ndikati nekuda kuti kubva 2017 paari kutaura iye akapa challenge yekuti izvoni anhu takaita separation 2017 zvisiri izvozvo nekuti inini ndakanga ndiri pazvomuya pese apo tichitogara pazvomuya. 2021 pazosumudza mapepa ndopandazosimuka kubva pazvomuya ndichienda kumba. Ora ngataure so wakakwira dare kuda zvinhu zvako kuenda kuzvokurasa anzi kuda zvinhu zvako kuenda kuzvokurasa pamusoro ichangamiri amai ava vana chinhu chiri pamba pangu kana 1 patanga tada kumbotidzokera nei tambotiramba nei nana 2017 vari kutaura amai ava takambona tidzokera nei 2019 mushure unge ndadirwa mari yangu yavakadya natsano futi vari munhu but tada kudzokerana saizvozvo amai ava vakauya some few days pamba pangu vanga vasingatopaziva
asi ndaona unhu hwavo ndatirwa mari iye ndikati zvinondoramba rishandira vanhu here vanopaziva kungovaona vakapasvika patime yatati ada kudzikana zvinonga zve 2 weeks chete izvozvo zvekuti ndakavaka ndega havazviziva ndakavaka sei kana pandikatenga stendi havazizivasabhuku varimokupora musi watakaenda takatokundira kuna sabhuku zvekuti maizvombuya vavo inyaya yekuvoti chete vati vari kunyaradzwa kwavaenda kwazvo muya ndokuziva ndinotoona mapictures yekumba ndine mapictures emumba mandaigara zvese pamba pangu ndopaziva zvapari namba dzatete wacho ndose ndishedzera saka zvinoreva here kuti dare toita sande handizvikwanisi nenyika amtired bcause nyaya dzatosana nadzo dzinotaura dzacho kuti dzimwe dzacho hadzidi kumhanya bozi vanhu vanofanira kana vatongwa kuenda vagutsikana saka ndikuedza kutaura kuti ndikwanise nesikezi yangu yobasa kuti nditi sande yega yega ibasa renyika randiita kumusoro kuhomwe ndokutara kwavazvikwanisa ndiperewo namba dzacho 079 214 310 todzimanasikana wacho ari kana amai vake rei ndofunga vasvika kana anga achingoti vanogona kungouya nasikati iyoyo kana munhu wakamubvunza anoziva taura absore mama ndakanoona mai zvomuya musunu chida kunzwa kuti kusvika kwaita mai ava kumba kwavo zvanga zvakamira sei tikati shuwa mai ava svikana babvawo pano zvinoenda vauza patikati aiwa ine handizive imimi panyaya yestendi yachatambudza mukomana yakatenga stendi yake wega ndinokumbura nhema kubuda kwamama ngaasandisvibise namai zvomuya tora mapikicha etsamba bcause uyo akapinda pamangu ningi akatuma mwana akapinda pamangu akatora matsamba ese kurora kwandakaita netsamba iyoyo yandakanga ndakanyorana namai zvomuya ndakatozonopiwa fotokopi yandinaipanapa mukupuravo iyi inova tsamba yaakabata uyu yaakatuma mwana wangu inini mukuru kuti apinde bedroom wangu ati tsamba iyoyo stendi uye hana chaiziva aitobvunza mabhiridi yangu ndopastendi pachatambudzera Gibson kwana mwina wabhajo yakavakaimba yangu ini ndikanzi amai muri kubvunza kuti pamba pachitambudza ndimi ani saka ndiri mukadzi wake zvikanzi kana pakati kari kastendi kachatambudza ndiko kakari kunivharirana vasviba kuti pu andikugare kastendi kakadai uyu mukadzi aitobvunza mabhiridi yangu achitobvunza ndepapi uchimidza hana chaiziva nezvestendi yangu nhasi anoda kuzvikira kuda kupopera pandakatsvagawo iye anopaika akatsvagawo nzvimbo ane stendi yake nzvimbo nemunhu wake akatomuvaka izvozvo wari kugara naye asi amapea kuno kukadziva futi pandakatsvagawo ndega ndoone hope nevana vangu andishungurudza mukadzi uyu zvokuti dani rimwe munhu jecha randakapika rinopika kuchaogona ndirandikuisa nomukadzi uyu uyu rakaoma mukadzi uyu ndakasuduka ndakabuda nebhegi rangu nematrausi 2 ndakasiya zvese kumba mibhedha yanotaura ndakatenga bhedha yangu ndega paakauya tanda kudzokera nawo zve2 minutes mumba mangu nezvinhu zvangu ndozvanda kutora futi zvisiri zvake ndozvine mukadzi anoda kundishungurudza kuti anga vachinditeerera chimurume wake anaye aichema musuna achiti hana bondi bondi anaro nomurume wake wanaye ada bondi nenene iye bondi anaro nomurume wake nhasi ndaenda kutorwa nomurume wake futi pamba pangu pari kugara ana tsano vandori naye mukuwasha iva naye nhasi vanga vamesana ati zvavakaona mukuwasha minyowani wavanaye vari kugarira naye pamba paambuya vanaye tomukuwasha pamba pangu ipapo kupurasi vari kutodzinga vamwe vanhu vese vachiita mukuwasha ramba ari pamba pangu nemwana wavo usho pangu inini uniteeredza madzi unonditeeredzeri takarambana shamwari zvakakura enda nomurume wako kwagava nzvimbo kusitendi kwake kwete pangu chirega ndigotaura ndichiti makasiyana gore iri 2017 patakasiyana takazona kudzokera 2019 chokwadi chefu wamusiya iye akasara kupi akasara kupurasi ndaita kuti ndandidupa kaita mukuru wangu ndozvaitika ndaigara chikwatapa achindumira wangu wese mavanga yake achingodikumo anzi yako nyama ndeyandokudaiyo zvinorirekana neimwe zvinhu